But muri Zimbabwe zvina kumira zvakanaka kuri kunzi pane Mazimbabweans vabatwa mudhara takunosvika kumakopani uko wese vanga vachiuya kuno kujoza. Amanaka varume ava vakambosiya vadhakwisa vanhu pachingoziva chinoitika manje chekuti vanhu vari kuzopopota kuti ye why vanhu vachizoenda vasina mapassport ye guys gaimbe kuexplainira zvinoitika kuSouth Africa kuno. Ukatotora passport yacho kana usina permit it's like inenge yakutokustress yakutokupedzera time because ona uchada zonoidinda out kuti igare passport yako isina bandi because kana isina permit passport itori labor uchagara uchiita sei uchingoendesa uchingodzokera kuboda every mwedzi wega ka 3 weeks kana ka 4 weeks kunopuwa uramba uchingodzokera kuboda zvinodhindisa uchidzokera wandozviona azvinyatsomeka sense ndosaka vanhu vakazongozvifananidza zvinhu zvakati mana katingogara tisina mapassports but azvireve kuti vanhu ivava vese havakwanise kunge vachigadzirisa mapassport ko passport yacho inoita mari vanenge vangoningirikina tozviziva kuti munhu angoshanda 1 month angobatanidziwa $150 iyo inenge iri 3000 rands. I'm sure kune mamwe mabasa inenge iri salary yemwedzi wese yekuti munhu anogona kuirezawo kana kwe 2 to 3 months ikoko. Saka haisi zvinhu zvinonyaoningana but nyaya iri kutisiririsa manje kuti January and vanenge vakatogarirwa muroad kuti uri kuenda kupi wewe usina passport vanenge vachizviziva ka and chinoitika manje kuti amona mumakopani kwavanga vatori uko vatodarika kwakawanda kuna Louis Richard Limpopo kwese kwavanenge vadarika bhazi neta tofamba richitoita basa raro richingodhisa mari richitoenda pamwe chimwe chinozovabatisa nje mazibhazi waya anenge avatakura anenge akuita nhungu dzekudhisa mari bosi pane pachifanira kunge munhu pasiwa mari yakati kuti munhu aita sei vanhu varamba vachikondinya nerwendo but vakomana vacho vanobva vangodya mari vangogarira mari ameno ndo nyaya dzacho dzine dzichiitika but zvinongosiririsa zvinongorwadza vanhu mana nekuwanda kwakaita vanhu vese ava vanenge vapedza Christmas unongopedza kana mari yese futi because even kwabatwa kwadhipotwa plan ndeipi wakapedza wadya mari yese nefoni chacho mwana angatengesa foni kuti ndakudzokera kubasa ndakuenda unobva ungonzi uri kuenda kupi gara pasi makutodzoserwa futi kuZimbabwe ndosaka vamwe vanhu vachizorambirira vari kuno kudiaspora ndo nyaya dzacho dzine dzichiitika anenge akutoti saka ndakanokurwa tsoka ndakanogadzirwa ndakaita sei